ini ndine nyaya yangu ndine nyaya yangu maishalomo yandauramba muno ndikati ndei kunei zvikanzi iwe uri kufurira murume wangu chiuru ndikati pakudii zvikanzi ndine mameseji andiri kuona akanzi iwe unozopiwa mari yebirthday present nemurume wangu iwe kuti iwe uzope girlfriend ndikati wo zvakanaka zita rangu rangoshandiswa asi handizviziba ini auzviziba sei uchigara padhuze nemunhu iye ndikati hongu ndinogara padhuze naye anogara ujura ushwa munhu muri kutaura nezvake saka iwe uri zoramba nei akatanga kupopota mainini wangu akandiudza mashoko ekuti ndosaka uchibara wana wakaora unoyira wana mudumbu uri muroyiwo unonyepera wamwene kuti wamwene ndiwo anoroya ndikati mainini mashoko yawo makamanzwa kupi achitaura nezita rangu kuti iwo mopi iwewe achindinongedza ndikati mainini zvamakupopota makamira mumba mangu makuta unga imimi ndimuridzi wemba zvikanzi uneimba iwewe mopi iwewe uneimba ndikati zvakanaka ndaisaziva ndosaka mwana wako asina kuyamwa ndikati makazvizwepi zvikanzi kuti akayamwa ndikati saka imimi namai makazvizwepi kuti inini ndiri kufamba ndichitaura kuti iwo ndiwo uri kuroya wana wangu ndichizviyira ndega inini zvikanzi wanhu waunotaurira ndo wana wachititaurira ndikati zvakanaka uri ngomwa iyoyo ndikati akararapawo isakira ndine mwana 1 ndakatakura mimba 5 ndine 1 mupenyu wese wari pasi pautaurwa mashoko akadaro panguva yacho ndakafonera murume wangu kusvika kuma12 foni yanga isingadai rinonga anga ari pabasa vandazofona makuseni vandamutakurira ndo mafambiro azvaita pamba inini ndakuya kutaura hanzvadzi dzamhai kuitira chamangwana hanzvadzi dzamwene vamwene vanozodiwa kudare vanozondipa mhosva kuti iwe muzukuru sei wakaendesa kosungisa hanzvadzi yedu padare usina kutanga watisuma ndakavataurira wese ndikati wana sekuru ndakasopumwa uroi 2021 makanyara nyaya munoitonga pandapumwa futi last year muna October munozviziva murume wangu azosvika ndakazotozviziva nditochengeta mwana wakapfuura iye nemurume wacho tiri kutochengeta mwana vari kuenda mashopu kotenga zvinhu zvavo vaunokwanisa kusvika patazosangana nawo tabvochengeta mwana wakubva kumashopu nemurume wacho kuenda kumba kwaambuya wacho nanhasi vamwene wangu handitowazi kana nditi maishalomo zviri sei pandakaita operation vakagore rapera pawani kana kuti mwana wangu zvakafamba sei pakachengetwa mwana wacho anga asika saka zvakandipa mufungo yekuti ndakadzoka ndoti zvinhu zviri kutaurika ichokwadi nokuti zviri kuitika vati hauchafa wakabara futi mwana muupenyu undibvunze kobva atobuda ubva aenda ndo nyangu aitaura kuti hauchafa wakabara ndiani mainini wangu ndo waitaura kuti hauchafa wakabara mwana muupenyu muri maini namaiguru maini namaiguru hongu uyo mukadzi wemunin'ina wemurume wangu ndini maiguru inini uyu ndiye mainini zvese zvataurwa pane zvese zvataurwa hapana chaurikupikisana nacho enda mberi pandinoda kuti nditi panzi vamwene vamwene vari kudya vana vangu ndichiri kufambidzana namaiguru wangu ndakamboenda kumba kwavo vaine nhumbu ndaenda kotora mari yandaifana kundotora yandandanzi ndipirwe nabankuru yandanga ndanzi ndipirwe nabankuru ndakasvika maiguru achirwara ndatora gasi ravo ndikaenda kuvafundisa gasi ravo ndikadzoka ndikaita basa ndobva ndavaudza wopedza ndanga ndarota ndakava maiguru ndarota mabereka mwana mukomana asi ndauya kuhospital mwana uyu handina kudini kumuona zvari chingonzi vabereka chii mwana mukomana mai guru wangu wakasinzwa muromo wavo wekuti dai vamwene wangu vakasapindi ndinobatawo mwana wangu mupenyu tichiri kuvirirana kufambidzana kwedu izvai zvandikuita zvamutaura izvozvo it's your word against her word saka izvo zvinotitorera nguva because hakuna kwatinoenda because pane rumwe munhu angaripo pakati penyu kana mangori 200 so izvozvo hatikwanisi kuti pange zvinofana kutsigirwa ndikashaya anotsigira mai ukatini ndiripo ndazvizwa kana paine maaudio epafoni nechii zviyaizvo tovhura tozvizwa tobva izvo zvakamira zvakanaka but I'm happy kuti wataura iwo kuti zvimwe zvese hauna objection because makanisana mukataurana saka inini cultural pachiwari mazuva aya muchitaura iwo haatauriki haaite pane munhu ari kurwadziwa 5 mimba poita mwana 1 I know kuti pachiwanhu vanhu vanenge vakutanga kudii
kufungirana kuti pamwe ndinhingi nekuti azotaura zvakati zvinoitika izvozvo pachiwana. Asi pamwe pacho futi ndinoda kuziva kuti imisani samaikuru anzani ndimainini right maiguru imimi ndinoda ndizive kuti it can be a biological problem, a genetic problem iri mamuri yekuti nokwanisa kunge riri maybe panobata mimba pesa after every 2 months kana matozova kuti ndari 2 months ndisina kumbogeza chibva matoenda kuchipatara mwamadini monosungwa kuitira kuti yenini isakuture kukutura ndiri ndinoda ndizoti zvese izvozvo makamboenda here marutsu ese iwayo kuti maita sei kumakadii kuti mutsvai kubatsirwa bose ngatibatsirane nenzira dzese tinokwanisa kunga totoisa nzira isiriyo tichinetsana nezvisirizvo. Masunguka pa 7 months. Doctor chiremba akati azvichabvoni kuti tidzosere stitch iri nekuda kwekuti mwana akura. Ane dzimwe mvura dzekuti isusu petinonga tichisunga isusu dzatinobaya. Saka tinonga takuzopedza mvura yemwana iyoyo mwana usara akaomerwa. Because shupa kana kuda basa vanhu anogona kuzvifemera pache zvake. Ndo zvandakaita. Parashingira ndakashingira kusvika pa 9 months. Pandasununguka mwana neoperation. Ndiye mwana wa mina. Uyo ndiwe kutanga tanga. So wese 4 dzese idzi kumashure. Uyo echi5 iye kupedzisira muna October. Ndo yandakaenda kuiswa stitch. Chiremba ona kuti zvirunyani. Apa makazvara pa nambari? Yange ya namba 5. Namba 5 ndo pamabata mwana maoko. Namba 5 ndo panotobata mwana maoko yeyo vafa. Nduti wa mupenyu namba 1. Uwo ndiye kutanga chaiyo. Saka problem yakazotanga after. Sawe echi2 yekumashure. Uchidzoka mashure. Ende zviri kuitika zvakangofanana. Zvakafanana. Wechi2 yakabva ine 6 months. Rambereka ari mupenyu. Kuvharira ma 2 days ari glass obatofa. Vanatakura mimba anombogara nguva tinogara zve 2 months. Vanatakura mimba vabva ine 5 months. Vanatakura imwe vabva ine 3 months. Ndo chitakura iye mwana kushaika gore rapera kuti mwana wako anauya. Akangoita zve 23 hours ovato. Right. But inini my advice to you is kuti for now chimboitai sei chimbomirai andizo chimbomirai, give yourself 2 to 3 even 5 years. Makaita ndechekuti ka time yamuri kutora kuti chibereko chichakavhurika mwamaita kuti hachikwanisi kusustain kuchengetedza. That's why mukona kuti 3 months chobva chatodii chobva chatsveta. Handiti inyaya yekuti ubhodhi renyu raa weak. Chimbozvipai at least about chi ndakaita sekudaro kuti ndizotakure mimba iyi. Ndakambogara. But I think chiripoka ndechekuti mai wabvuma kuti zveshe vandakataura. Saka imi mamuri kuti isusu sedare tikubatsire kuti mamuri dashiri. Rawana mudumbu. Zvosa ndoti ka kupuma. That's an allegation. Hapana proof. Because chinonetsa chinhu chinonzi that's why I'm under Witchcraft Act. And Witchcraft Act haishandi because you cannot prove it. Ukanditi uyu wakandiroya zuro. How can I prove as a court kuti wakaroyiwa zuro? Nyange ukanditi wanichaya nemheni. Handiti mheni iyo ndio ziya sei kuti mheni yachai number 4 ndiye kwachiwanga. Handizvizivi. Handiti saka because hapana maonero etokwanisa kuona kuti mheni ndiani. Iyi yabva kune Nyamupembe, iyi yabva kune Muchinda, kana kuti yabva kune Muzvare. Hakuna because they are not numbered. That's why ichinzi Witchcraft Act ichinzi izvi ni zvekuroyana hazvina proof. Nyangwe mukoti inotozi endai motaura nendai mugare zvakadini zvakanaka. Musapwanye misha yavanhu. Echi watorwa. Uyu anga chafarira munira wesa pfungwa dzake ziri mutoti saka mukadzi uyu anenge achitaura ndizvo anenge achitaura ari mubhedha nemurume wake. Wakatoya katotungamidzana kuti murume mukadzi. Murume kutochaiwa nemukadzi. Ndiye iri kuzi domestic violence. Uripi murume wacho? Uri panapa? Ngauya.
Uripi murume wacho? Uripi? Ando garage tomtema akamutema akasoma 17 must teach ndo pakatangira nyaya. Uripi murume wacho ngauye kuno? 17 must teach. Aripi kwa murume? I say I want to help you. Uruzo young man. I want to help you. Urunzwa. Usaite chigentleman chinouraisa. Because at the end of the day anofandiwe. Ukaona uchichaiwa pekuti unozosungwa 17 stitches. Uramba wakanyarara. Uruziya here chino chinonzi gender based violence. Uruchizwa wakambochizwa kuti varume vari kuchaiwa nevakadzi, vakadzi vari kuchaiwa nevarume. Mutemo unotaura kuti handisida kunzwa nechinhu chekuti mukadzi achaye murume kana murume achaye chii mukadzi. Saka iwewe chekuti uri kuchaiwa uramba wakanyarara chii? Chikubatsire here ini samambo ndimangani? Uruda here ndikubatsire ini samambo kuti ndikubatsire kuti ndimangare on your behalf kana uri kunyara? Urutya kuti ukamangara unodzoka uchaiwa futi? Unotaurere pindura zve. Unechi 25. Une makore mangani? 22, 25. But still zvati kutaura isusu ka ndezvokuti izwaka uyu anapa uyu ndimukoma wako ndimukoma wako. Are you on talking terms? Mutaura message namukoma wako. Mutaura message zvekuita ndizvo here mukoma. Makusenda toya tese takatosia muri two. Saka muri kusvika papi pekuti mubatsire munina? iri pakanetsana ndantori kubasa kwamuni yako kuAfrics. Wakatongosvika pamba wangu na 10 ndantori pabasa pa comrade nia. Ngata nguya yafanira mukadzi wanga ndanifonera zvekutonga mapatsa antu ndantori pasi mine. Makuseni pandakazona mistiko. Uri kuona mratshaya kutaura naye zvakamira sei ngazi mine ina bamwe inosvika pamba pangu na 10. Watanga wandishautira. Kata hobo mama ndanongoti hobo ndanonzisa nyaya yanga iri papa. Nguya ndakazopedza basa ndopedza basa musi Friday gege. Soto vanona mata pamwazve. Ndauya pamba manheru. Ndipo nazvarendo dzangu ndati ko iwe maini nako mai mukadzi wakambonyanya ushaishire maini nini wake. Tasvike pakutukirira mashoko anga ndandozwa achitukirira mumba muzuru manheru. Kuti nandisipo bani ndatoti pabasa ndotozwa nemi. Asi nyaya iyi sinzi mama mutaura daso nyaya kwamambo mutasa. Sinzi mutaura daso kana zvakatokubhowa iyo ndikaenda kwamambo mutasa ndogona kutora nhamba dzenyu muzongoe mumakamira seumbo mazwira makazvita soti ini handina chandodini. Iyo ndatoizwa nyaya yangu yandoda ini ndeyekuti inini zvori kuzwa kuti munini ari muchoto handi makamboitewo nazvo zvamakazwa kuti munini akatombochaiwa pekuti akaiswa 17 maticho ini ndakaenda kumusonesa padada inini akatoya kudai ndinosvika mambo pangu angadai akafa mupanangu akasunga musoro nehembe muri kuona pangu yakatotsvautawa nenini akanoka pawindo pangu pakatotsvautawa nenini ndichibuda pamba ndozoti ndimuone akabva adonha pandototsvautawa mvura kuti ndimudiro mvura dindini angasachatotauriba panda haya mota ya uyu yamugiyo anozaniko mugiyo anopirota pa uyu chaziyasozi yangu kerebo yakerebo anga chine korora ipapo kerebo shama ndoto ndiye vantakura bva pawatsomba vadaenda pamishini tasvika pamishini vaza hapana kana treatment anokwanisa kuita hapana kana chiripoba patadzoka bva pamishini paudzoka padada pahospital patasvika padada nesangari kuti titaura chokwadi ndikuona kubatsira muningi kuti chii chaangosangana nazvo vhuramonyepe tadonha nebhaiki zvikazi vhura maoko ako bva avhuriswa maoko ake haana kana scratch bhazi tone makumbo hamuna kana scratch vikazi taurai chokwadi ndonobatsira munhu so mukanyenyepera ncharapa zvisizvo ba nesangari poya ngati munhu yatemwa nemukadzi wake uyu
kuona zvikazi vauchitaura manje so takazondodzonza tiri 1 ati mwana mukadzi wacho ndopakambaya injection vatanga kuambaya injection yechiwewe vatanga kutokonodza madina cup akamtema madina cup 2 madina cup yegodo aya ndo akamtema nawo papa nesu yayo ndobatanga uchitokonodza bvisa madina cup aya angapinda mukati menyama mamwe vakubvisa isapedza cleaner ndokuzomusona mningi wangu maini nangu kubva pese pachitiko chese chana kusvikapo akazoti maita basa ndadzoka nemningi wangu ndabva musonesa ndiri 1 nata sekuru wangu mbuya wangu angati panope majemu ndio munhu akamira nene akasimudza maoko ndio munhu ndakamira nawo pakusonesa mukomano but kama equation ka ndiye kuti sei mururamba mugara nenyoka inini handisi kuti ka unonzwa zvika inini handisi kuti ndakuti muningini arambe chii mukadzi uyu aiwa handizva ndikutaura asi ndikuti mukadzi uyu unyiswe nezviito zvanemhosva dzani dzake because mimi what you supposed to do zvamakatoita nanesiyo zvitori illegal because anga sikafaniri kusonwa without a police report andingamgona you obstructed the course of justice mashure mezvozvo mamu yakazonitukisa ngeyekuti ndazona mukomana futi chekusonwa kondeipiko ifuti ana ukwanisa kutsarira zvakakwana ba ndopandakuzobva naye pamba pangu kuenda naye pamba nemukadzi wacho koma inini ndeipiko futi ndikona zvemuningi wangu dzisivakira kavharika kudai so zvikazi usabvunze inini baiwewe bvunza muningi wangu kanenge mauya makatungamidzana here wada kubvunza inini pakuti auchabvunzi izvozvo inini ba bvunza muningi wako ndiwo wabva naye makatungamidzana bvunza iye aiwa ndauya pana pada kuti dzikisisei imi bambona kungataura zvinhu zvekunyepa ndichiuye pamuri muntaure mafambiro azvaita ndopandakatanga kutukirwa uzi right yo ndosaka mukadzi wako achibereka kutuka mukadzi wangu ake chitu ndii ndakatanga kutukwa inini ndikati asinzira mukadzi wangu bhera ndidini mukadzi wemuningi wangu mukadzi wangu bhera ndisiyani nazvo kwende wekutokwa vandasiyani nazvo akuzotukana kwaita namainini wacho kamaiguru wacho kake chitu ndekutanga vai ndakatobusiyana ndosaka ndiri kutaura andikona akatuka iwewe akatuka maiguru handiti akachaya murume akauya akamudzokorera futi the next thing ndiweka ndiwe the next thing wabva kumugodi kwako wakaneta the next thing wabva kumugodi wakaneta wobva akutaimira musha wese munopera ndiye uri vandutaura ndikuti mutemo uriko unokuprotecta iwe murume unokuprotecta kana kuti maybe ndinobvunze very simple question uyu akanyenga ega here kuti wakanyengerwa wakanyenga wega here mukadzi saka chaakunetsa chiine mukadzi wewe wakanyenga wega akashinga izwa shamwari kandikutaure ndikubatsira unofa unonzwa unofa muchinyararire if you are not careful unokwanisa kufa uchifunga kuti uri kugona munhu wauri kugonera haazvioni urikuzviitirei kuratidza mwe mukadzi kana uchitoda ndiri kuchiziva uri kuzviitirei why maiguru ako afirwa iwe unonakidzwa nei odochi problemu yacho ndei ndimafirwa muri 2 hamusapotani munotosekana aiwa imimika ini ndinoda kuti jaindika pfugama pasi ndinoda kuti muombere mukumbire regerero kuna maikuru nemoyo wenyu nemoyo wese nemoyo wese munozvarudzwa maikuru accepta ichiyo apology imi zvandava kuti kuti maikuru kana munhu akaenda sakachinja akadzokorora futi zvaita sei zvaita dzokai pasi patapedzera dzokai pasi patapedzera itai mai kumbira regero tarisaiko right mambo taraiti
mambo ndandiri chikumbiro yote sisi apa takapuwa mhiko yekuzi kwaona zvabata umwe mwana wazondibvunza ndandiri kumbira kuti dai vapo tinokwanisa kuti kana pari pekufamba tichasoziya hedu chokwadi chibudire pachena so ina ndichaziva kuti unogona kuti wakumbirana regereroka asi anopera ndinogona kuramba zvakandibata inini so kuti ndakapiwa mhiko yekuzi da kuzoona kuti ukabata umwe mwana futi wozondibvunza. Hapana problem. Uswe Monday 9 o'clock para. Yes. Right.